atofa kati kubva waita 3 days usinomboshikapo kana kuti usinomboronga naanyone kuti muchaita sei nemwana iyi. Izvo akazofa zvazo kuti mwana atorwa afa, mwana atorwa audzwa kubva. Saka iwewe ndikareji kuti unoti mwana wako chaichai wazvara iwe nemurume wako woenda kusiya mumochari wobva waenda kozodzoka after 3 days kosvika kuti vana vakatooneuza kuti okay atowati tete oraitete makatoreri mwana wako. Manext doors akatodaidzwa nemurooro wedu iye muonawo zvandasirwa ndopakazondifonera pressure yange yakuya kwandiri saka ndakaenda kotora mwana wese hospital kuti mwana iye anga asingachatarisiki ngatisanyepere kuyera pasi pano tisingayeri. Madhuku aya anopfekwa ana makapfeka madhuku anopfeka nevanhu vanoyera vanoshamwari. Mazwa mai madhuku machena anopfekwa nevanhu vakachena mwoyo. Haungati wakapfeka dhuku rewhite woenda kodhamba mwana kuti afe, leaving the child to die. Wapedza wofamba wakapfeka dhuku rewhite. Denga racho ramunoda kukwira hamusi kuenda denga rekudenga kukwira, muri kuenda denga rekudzika pasi. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Disclaimer: the views and opinions expressed by Kunish Studios are those of the authors and contributors and do not reflect the official policy or position. We disclaim liability for damages, losses, or expenses arising from use of our content. Copyright 2025 Kunish Studio. Okay. Saka izo zviri pekuti hembe yana hembe dzisina kubhuyiwa kuti kuendesa sei kuna mai wacho. Mai wacho aripo. Right. Imi mai mune here challenge pakutora hembe dzemwana wenyu. Hembe dziende kumba kwacho. Imimi ndikuda kuti hembe dzemwana kwacho. Kumba kwacho Kumba kwemwana wakavigirwa mwana. Wakavigirwa mwana. Asi ndimbe yacho. Dzine mai wacho mwana wakavigwa ndisipo. Mwana akawigwa musipo. Asi mimi mamu nehembe dzemwana dzamamuta. Ndizvo ndaichengeta mwana. Saka imimi muri kuti hembe idzo dzichiende wakafira mwana achawigwa. Imi ndoti koko dziende kunani. Mwana zvanti wakatora vakaviga ndiwo. Mimi ndoti dziende ikoko. Wakuda kunokuwa unachengeta hembe dzemwana wenyu. Wakatora mwana kumoja akachiviga ndiwo anenge takafutika. Saka vakasungirira. Ukatamba vakasungirira iyo yakatonga katira chii. Kamusore mama. Ini ndinipita mafu. Ndini baba wa mwana uyu. Saka mwana uyu nyaya yakauya kudare munhu muna igorapera muna Mei. Arapa igorapera muna Mei. Ikambobatwa munhu ikazosiyiwa pokuti ayo tikuda kumbotsvake mapurisa akakwanisa akanga akambobate nyaya yacho kuti kwemai asipo. Saka sisi takamira tichiti tichachizozwa kuti chiuyai mapurisa aya pane zvakazoitika kuti nyaya iongororwe. Saka kubva mazuva acho ini takazoona kuti tine mbeka dzemwana tatinadzo kuti aigara nemwana. Saka ratete acho akatora mwana akachengeta kumusha kwavo. Ndiwo pakazouya chiti asisu takachengeta mwana kumusha kwedu mutemo wedu waigarirwa nditete. Saka takanga tisina kutora mai vacho nekuti tete ndiwo anogarira pamubvuri. Saka tati mutemo zvaunodaro isisu mbasha dzarati tiendese kune varidzi vedu. Imimi mukazitora izvozvo
mukadzembesa kuna tete muda kuti mimi tete azoite chii nacho. Akapooneke ndinenge kuti isisu matinoziva kuti munhu akanga ashaika waridziwe munhu wachindwa nokuita kukuwa zvinhu zvavo kana kuchengeta zvinenge zviri kwaari waridziwe wenyaya dzacho. Saka isi tiri kuti tengese mbasha idzi nekuti dzanzi kumba kwangu. Mwana akafa ndiro ngekwamukwamba ndimukwamba waka ini ndite zvacho mwana wakafa ngewokwamba wamwana wamukunda wangu. Saka mukunda wangu pakaipa mwana mukunda wangu wanga asipo murume wacho wanga asipo futi wanga tusatauri. Hapana, pana tete wacho wakatore mwana kuhospital. Hamuna mari yekuti ngokwanisa kutora hembe kuenda kuchekwa kumune mutsvetera. Because zvamamurezwa ngamutontaurira ndezvokuti kana maronga maina baba wemwana kana waronga kuti hembe dzemwana wavo uita sei, there are two things here zvaunokwanisa kuita nehembe dzemwana. Is why sekuru imi muri sekuru panyaya hamusi mubereki. People who must decide wabereki wechi not imi musekuru. Wabereki wemwana ngawadecide zvauda kuita nehembe dzemwana wavo. Saka haisiri nyaya yamai chete kana kuti yababa chete, inyaya yababa namai wari two. Zvawadecide wari two ndo zviri correct. If they decide kuti kana pasina kukutisa hembe kana ukadecide kuti muhembe takusa social welfare dzipiwewo wana warutambo roda kuzvipfeka zviri kwavari. Wakadecide kuti no isusu hembe idzi tinodzicherera paguva remwana wedu, let it be. Ngadzinochererwe paguva remwana because uku chaiko munhu ane maruramiro. Because the reason why takauya kukotera muchiti makawiga mwana ndisipo nechii anditi it means kuti vanhu vakaita chinhu chisiri right. Then kana makuti muendese kuti hembe ikoko maakuti here zvawakaita zviri right. It's an illegal act. Andizvo it remains an illegal act. Haizomboita illegal act trying to legalize an illegality. Can't do that. Takati from the word go kuwiga kwakaita mwana maperezi asipo kwakashata. Andizvo kuwiga kwakaita mwana maperezi asipo kwakadii kwakashata. Zvinozvi kana takutora kuti hembe dzemwana dzatinadzo isusu vabereki wacho kunodziendesa kuna wakatikanganisira tiri kuti taakuti zvawakaita zvekuiga mwana wasipo zvakanaka ndizvo. Isusu tiri in the process yati kuti mapurisa ngaaite sei, tikuti mapurisa ngaatitaure kuti chii chakaitika kuti vanhu hawawige mwana padini pasina mai asi. Kana paine mhosva iripo vanhu vobatwa nemhosva yani yavo imba kuti aiwa ndikabvatenisa hembe ikoko ai pachiwanhu hazviitira pachiwanhu ukanisa hembe idzodzo ko wakashanja nadzo mavapa hembe dzemwana wenyu ko wakashanja nadzo wamunoblema ndiani. Alright, ko dzimwe hembe dzacho pakafa mwana paakawigwa dzimwe dzacho dziripi? Ndati dzimwe dzacho pakafa mwana aibva awigwa, dzimwe hembe dzacho dzaanga inadzo kwaanga achigara kwakazowigiwa ikoko dziri kupi? Wakawiga mwana ndiana sungai wane hembe dzemwana dziripi? Pamusoro changamiki isusu wakaunzwa mwana wanda makwanza baba mukuru wemwana pawakaunza mwana wakauya kudhama mwana aine marunda mwese marunda ekuti angaita pound size right. Alright, pawakaunza mwana hauna kuunza kana bhegi kuti muzochinje mwana hembe
isuze takatenga takaparadza tatumira izi izvozvi hatisati tapedzana nenyaya hembe dzimwe dzirikatenga zvomwana makaviga mwana hembe dzake dzaakapfeka makadina ane manyuwani pe atoriko uzvatokubvunza kuti dziribi hembe tinadzo izvozvi zvipapangwa zvoinadzo hembe what do you intend to do nehedzo unodzidii takamirira kuzwa kuti dzimwe dzacho dzakamira sei unomira kuvani manje wana tezvaro vanatizvaro mwana uzoona tizvaro hembe dzodzoki asi makakwanisa kuiga mutuda kwavo takawasuma makawasuma tikawapa musuma wakatambira hembe dzaakuiga mwana wakati tazizwa hawana kupara mozvo hapana isi hatina kana dambudziko nao isusu kubvuma hatisi kuramba uyo mai arapo ndiye mai mwana nemurume wavo havo muna rusaka mwana wavo kokufa achigara natete tete ava kokuviga mwana iyeye mai wacho nababa wacho wasipo wasingazivi akamona pane nyaya saka yachiitika mai ndeyekuti awa tete waviga mwana kune hembe dziriko dzemwana mai wacho nababa wacho kune hembe futi dzemwana ndosaka tikubvunza awa wakaviga tete neavamwe vayo kuti pamakaviga mwana hembe dzacho dzemwana makaita sei nadzo ndozvikuzi neava hembe dzemwana dziriyo tochiti uku kune hembe uku kune hembe saka nyaya yakudiwa yekuti dziri kuitwei nadzo hembe idzo pama vakagara nadzo mimba muiga wati wazoitenjeni kuti muchazoitei nehembe idzodzo ende dziri kugara papi dzinani izvozvi zviri kutaura kuti tete mukwambo ndiye wakaiga mwana makaroorwa here saka murume wenyu ndiye akaviga kamwana mwana zvakaitika pamusoro yechangamiri ndodzidzire pamakwanza mwana akasiyiwa pamba pandatobva kwatanga ndi ndafuniwa kuti mwana asiyiwa asi mwana state yaara haichaiti ndakasimuka ndikabva kwandogara ndikatora mwana ndikaenda naye kumapurisa ndikati ndasiyirwawo mwana uyu ndikumbirawo tsamba yekuti ndinomuyisa kuhospital ndasiyiwa zapa yekuti ndakapiwawo tsamba padc kazi mwana muda kumisa gonda yai kana kuti hawo ndikati aiwa mwana ndoda kuendesa kupi kuhauna nokuti kune vanhu varipo vanokwanisa kuenda koramba vachimuona mwana akaenda akaadmitwa for 6 months ari muhospital ari muhospital manesis akati tiri kuda kadhi remwana rairapiwa mwana kumashure mai vacho pataienda kuhospital vanga vasingauyi baba vacho vanga vasingauyi futi notonga vari kupi haana kudhamba pamba pangu wakasiya kumba kuvabereki wangu kumba kwedu kwatakazva painoumwewo muroora yanga yaye kuti mwana anga apara mwana wenyu ataunza saka taunza mwana wenyu kana akafa musatidaizi vakasiyana 2012 vakasiyana 2012 and vaakasiyiwa 2012 2013 2014 2015 akauya futi muroora wangu akasiya mwana kwandiri kwamutara asiya mwana kwandakatosiyira mwana ngari grade 3 wewe wacho akazoshaika vavazoya komukumbira havana kutora izvo chisimba vakamukumbira vachiti pane chiga chatapata kuchechi kwedu ndichadzosa mwana mandi ndikafonera hanzvezi yangu hombe ndikati ando zvataura mbuya zikazi aiwa miraiti wape chii mwana sinzi wachada kumudzosera mandi kubva ipopo vanozodzosera mwana ndokwakazodzosera mwana akurwara obva kwasvika bva wangomusiya pamba nasekuru watotaurira muroora wangu kuti akafa musatidaidzeba
asi pawakafa mwana takaenda kunosuma takatanga kusuma munhu wanga ari kudhuze kwawo akati toda vanhu vekwamakwanza chaivo pati toda mwana vanhu vekwamakwanza chaivo sekuru vakazoenda nababa wedu baminimini wababa nogara boche ndiwo vakazoenda kosuma futi bwatambira wakati titoda 500 years yekuti vanhu vanga vakaramba vasingachafambiri pano tikati asi mwana tanga takaichengeta pataichengeta mwana murukunda nyundi yakaya sekuru wanga wakasotongofanira sekuru wavoga vachinditi mwana wenyu hatisi kumuda kumba kwedu ndikatombowapindura zvakati takakutushata asi ndipa ndakazononda chaishwa ndikati sekuru ini mama wangu akachengetawo vana vanga vazvarwa nemukunda saka sekuru kana muti dheri vamusi kumuda kumba kwenyu saka matitoita sei ndo pavakazotakura mwana vaonza kupi kumba kwamai mai wangu akafana kubangu mukicheni yavakasiya yanga isina kana munhu manext dos akatodaidzwa nemurooro wedu kuti iye muonawo zvandasirwa ndo pakazondifonera pressure yanga yakuya kwandiri saka ndakaenda kotora mwana kuisa hospital kuti mwana iye yanga asingachatarisiki anga asingachatarisiki mwana ndandinaye saka mwana kurwara kwaita wairwara yasoto kuti waingorira kuita mbudzi achimboita kuita mombe achimboti dzimwe dzenguva kana ari kufamba aigoreta 2 weeks achifamba achiita kasimudza bhuoda unoti bhu achingoenda saka waingoita zvinhu zvakasiyana siyana saka inini ndakatakura mwana ndikaenda naye chakati mwana afamba achirira semombe kana mbudzi chii hamutakuri kuisa kuna tiasi mwana wachete ndiwe mai wacho saka waongori kutakurira kusiyira ndiani waongori kutakurira kusiyira ndiani makes no difference mai wemwana mwana inofanira kufira pauri saka inini nekunga ndaremerwa nekunga ndikuona zvanandikuona pamwana ndakati gai ndichiendawo nemwana kubaba ndakatokoenda kuna baba yemwana wacho vazopedza kuti bhaenda zvandinozomona saka voti wewe uzosukuna baba wacho ndikandosiye kuno munhu iwe ndiwe mai wacho wabika mondere wovoti ndikandosiye kuno munhu iwe mai wacho wabika sira mwana wakandirecherera iwe wakawadhamba wakatora anakurama waenda naye kuhospitari vanhu maenda naye kumapostoro saka inini mai wani ndekuti kana mwana akazosvika ainewe akazowigwa sei usiku wakasiya kupi uchita story ndakabva ndatongo sinzi zvinhu zvagara zvirundonetsa unoenda kusiya fana kumochari ogotambo wako okutorara hope ati uzoyafana fana koyoshinyekondakaaaaaezi ai kusiya mwana kumochari kwadandakaita kuti tione kuwirirana isusu kuti mwana achookamusiya kumochari akazowigwa sei usipo kuzotorwa kwemwana andina kana umboudzwa baba handitozviziva adiwakamusiya kumochari saka iwo wakazodzoka kumochari kuti mwana wangu ari wakazi mwanani ndo patakazoendeswa kumapurisa kuti tiende kutarisa kuti munhu akatora mwana ndiyani but iwe wakazoenda after how long iko kwacho kumochari mwana wakatorwa ndikunga after 3 days chaizo after 3 days iwe for 3 days unongoenda kufa kwaita mwanaka ini ndikazoenda kozve kuhospital kwacho ndopandiyezvo nyaya iri pekuti mwana wakatosiya amumochari atofa kati kobva waita 3 days usinombochikapo kana kuti usinomboronga naanyone kuti muchaita sei nemwana iyi izvo wakazofa zvazo kuti mwana atorwa afa mwana atorwa awigwa kubva wadini kuzoti mwana kuzosvikira mwana kuzonga akurwara ari kuhospital nyaya yakwasa kutukana ishu makauya muchimangara kuti mwana wenyu wakaigwa musipo ndakatomboona
Kumangarirani. Sabhuku nini kuti Makamangarirani kuti mwana ari kuhospital. Wanga urumangarira ndiani? Haifana kuti take care of that child ari kuhospital. In mind. Musazvicomplicatere upenyu. Mwazwa? Musazvicomplicatere upenyu. Kana kuzvichise kuti shed of responsibility yenyu kupa umwe munhu asinei nazvo. Wabara mwana wako iwewe. Anzi, wabara mwana wako iwewe, you expect someone else to look after your child? How? People can only come in to assist you. Cannot amzika. Not kuita responsibility yekuti kucheketai. Hanza dzemurume wako iwewe. Wana wako hasuenza ave hanza dzemurume wako. Wana wako iwewe ndewako nemurume wako. Tichese. Mwana wako akazi munhu wanga ani baba wenyu tiri 2. Hamboinguridzwa nawo tete newana mukombo. I2 wakabarwa ndibaba umwe chete namai umwe chete. Saka iwewe the courage yekuti unoti mwana wako chaichai wazvara iwe nemurume wako woenda kusiya mumochari waenda kozodzoka after 3 days kosvika kuti wana wakatooneuza okay atowati tete orai tete makatorere mwana wangu ndisi nhasi unhu hauti ndine hembe dzemwana wangu hembe dzemwana wangu hatichazondoita sei nadzo ndoda kudziendesa kuna tete nekuti ndo wakaviga mwana ndisipo mwana tete adii mwana wako iwo hembe dzemwana wako ida kuti afeki tete unofanira nga kutonza hembe dzikumba kwake kunze kumba kwako kuti uone chekuita nehembe dzemwana wako wotsvaka murume wako moni ine hembe moronga kuti todziparadza sei nhumbi dzemwana wenyu. izvatizo wati mwana kufa kutanga kaita sei akasheka ndechii iyo kutanga kwacho yakafanira wakandotanga kakuzvimba duru pataviganda ndichiri kukwambira kwacho asi handisini ndakagarira umaiba inini handina kupiwa mukana wekugarira mvuri wakagarira ndiwo wega iwe kana unedirect mari mwana atiunoita mayo mvuri wanga waripo wacho wakavabvisa aiwa imi muna mvuri inogara riripanana tete nehama dzemurume dambudziko chinotova hama dzemurume dzizopereka kana hama yavo yavo inyaya yemagariro amunoita nesemuchiro wako ukazwa hama dzako zori musi wafa hama yavo woti hatitoda kuona pana paivo it means pane something chachiri kuitika vanhu vari vomowa zvachiri wapenyu apa ende vanhu vanonge vachiona asi vachiona inyaya yekuti haukwanisi kuti vadii wataure kana kueka kubatsira but vanenge vachidii vanenge vachiona that's why musi unofa hama yavo vachizoti aiwa shamwari yedu hama ndiyo yafa ibako because you can't tell kuti every time panofa mwana wako hama dzemurume dzinokudzinga murume wako achiti ipa wakadzingwa pamwana yekutanga amboziva asanga aripo pafuko onai mai musakompliketere baba wenyu makada kuroorwa saka chichizi ndinofira wana wangu imi makaramba you went away mwana akaigwa you never care muchizoita concern apedza kuigwa kuti iko it's meaningless hazvina zvazvinotaura you should have told ndimi mai wemwana muita stand nechichuna chemwana wenyu kusvika apedza kuigwa ora izvo pakamisa umuchari wamamufungirwa ndiachi achitora mwana achizokuika ndiani kuti mamusiya umuchari 3 days ga mwana ari umuchari wamamufunga kuti ndiachi akutora mwana umuchari achizokuika ndiani ini ndandikufungidzira nyaya yekuti tinenge tizokugai pamwe chete
aizoita pamwe chete iwewe wanga ukuendepi wozokufunga pamwe indi andagara ndisivira chizwa sha mwana wafa asi mwana wamesa mucha kuti asi mari yemwana kachero tukwefana ngochiro kune mari yemwana tukwefana ngorukone ngouri saka iwose wakabva kune mariro endi baba mukuru watauri apa ndiye murume wako ndiye baba mukuru wemwana ngada paine hondo maisura muina baba mukuru kuti ambai ndodini nemwana saka namungeni wachinditiza pamusaka wachindisiya ndiri ndichitogara manext ndakaenda kakawanda ndichiteka masondo mairi izvazvo ndakuziboniswe kuti izvo waikutiza ona maranyaya izvo waikutiza uchiogara manext door saka chakazokupa simba iri kuchiosiya mwana ipo pane vanhu vari kukutiza chii ungadai nanasi mwana ari kumocha andanomoseka musinzisi wari kuramba kuti ndisaige mwana wangu iwewe uruziva kuti vanhu ava havanobvira vaponitambira ndikaenda kumba kwavo ndinogara manext door ndinoya chikafu manext door asi uchitora mwana wako ari kurwara iwo kunosiya ipo pako ndizvo ini ndiri kuti ka izwai mai mwana haurasi mai haurasi mwana wako nekuti arwara kuti baba wandiramba mhosva yababa yoiswa pamwana mwana murume baba ndibaba ndomusiyano wacho kana warambana nababa wemwana hazvive kuti waramba mwana musashandise wana sematools ekufikisa wana baba kana muchinge marambana torai the correct steps dzekuti muchengete wana wenyu zvakanaka baba kana aenda siyana naye there is always life after divorce munozwa mai there is always life after divorce asi zvekuti there is life after death ndimwari ungoziva isusu hatidini tiri kuchemera nekuponderera pasi tichiti haedha midhuri kuti tida kuzoita upenyu tafa panyika pasana asi kwatiri kuenda mai hatiri kuziva baba ungoziva ndimwari bati kuti uri kuponderera zviripo ere kuti upondera mahara saka kwatinogara panapa ngatinatsi kuitira kuti kwatinoenda futi kunaki ngatisanyepere kuyera pasi pano tisingayeri madhuku aya anopfekwa ana makapfeka madhuku anopfeka nevanhu vanoyera vanoshamwara mazuva mai madhuku machena anopfekwa nevanhu vakachena mwoyo haungati wakapfeka dhuku rewhite woenda kodhamba mwana kuti afe leaving the child to die wapedza wofamba wakapfeka dhuku rewhite denga racho ramunoda kukwira hamusi kuenda denga rekudenga kukwira muri kuenda denga rekudzika pasi mazuva mai wamwari kugadzira denga rekuenda kupi kumusoro asi muri kugadzira denga rekunyura pai pasi seharati hakuna hatisatambona a senseless mother like you an insensitive mother like you mai anoenda kudhamba mwana wake wakaita naye madzi akabereka kodhambira umwe munhu kuti ngaafe ari mwako wako ngekuti warwarisa awiga kuti wamuigirei taida kumirira usipo kana wakwanisa kungomusiya kumochari for 3 days usingambosvikiyo tozokumirira nhasi wakuti ndine hembe dzemwana ndodziisepi mwana wako mwana ngozi yemwana yakashata
kana paine vanonzi vanoneswa nengozi dzana mai wavo, ivi mai muri kuneswa nengozi yemwana wenyu. mai makandidaro Hakuna zvakadaro, hakuna. Pamusoro ichakadaro, baba vari kuona here zvakazadziswa nemwana wavo akaudze kuno vari kuona here pakakaniswa nemwana wavo mukunda wavo, because hembe idzodzo dzichavanetsa mumusha mavo wakaramba wainadzo. Hembe idzo ndiye mwana ari mumusha mavo. Hembe idzodzo ndiye mwana ari mumusha mavo. Ndosaka ndoti apa chimbosiyana nezvekunetsana zvesu zvamuita. Garai pasi musolve this issue tete. Angani kwasha baba mkuru nani anditi torai munin'ina wenyu baba mkuru auya Joni ukuti kuona zvakawanda tozovatorao makofi wari kuuya kuno vari kutinetsa vanhu vakawanda vari Joni wari kuenda vari kushamisira asi wodzoka wa kushamisika haana nerugare. munonzwa wachibuda muno mechimabhegi takwenda eJobe eta vari kubuda vari kurusa bhodha wachidini wachienda asi tiri kuzoshupika kuvatora wakawanda wavo kuti wavige kumusha tiwavige kumusha. Handioni chinoshamisa neJobeki bamwana ariko munin'ina wenyu baba mukuru. Call that young brother of yours away kumba akadzise nyaya dzake idzi ngaauye aende baba wacho namai wavo vataure pagwari mwana kuti mwana takashaisha takaukanganisira mwana wedu hatinonga tiriko pati pawakadii pawakawigwa tauya tine dzimwe hembe dzako dzakasara dzatinadzo nechii dzatakaita mukukanganisa bedu taunza hembe mochera mugova imomo moisa hembe dzimwana makazombosvikapo mwana paakawigwa pagwara rake makazombosvikapo here amutorisi asi mukumira kuchipinda Seguro. Batsirai mwana. Mari. Inini mari kwandiri is meaningless. Chinhu chinonzi mari to me is meaningless. To me mari is meaningless. That's why ukaona munhu akatouya chindoda $5 ndinayo I give. Kana ndisina handina. Why? Because the moment ndinofunga kuti ndikamuka ndisipo nhasi pana what happens to my money? Inosara ichihiwa musi wacho iwo vanotenga makasto uyo afa manheru wacho vanotenga makasto nemasikadi nerice nechicken wachidya nemazambezi wachimwa asi iwe waita sei iwe waenda wafa munonzwa mai musi wandinofa the best that the hama dzangu can do for me kundipfekedza sutu nemasokisi no boots kundipfekedza sutu nemasokisi that's the best they can do. Dora chairo mukofini mangu waisi dora harimbopindi mukofini mangu dora wanosara naro saka chandinoichengetera mari yacho ndichadza kubatsira anoda kubatsirwa nemari yacho chii. If I cannot assist munhu ndiri mupei nemari yangu yandofana kubatsira nayo chii. It's meaningless to me. Munozwa mai mari ndinoida maningi asi ndikuti kana ndinayo kangaibatsira anofanira kubatsirwa nemari iyo because the moment you think kuti icho zviro chaboka where is he akatomunywa akatopera asi where is his money? There are some people enjoying his money asi paakaenda wakaita sei yanga iri mubhengi chawakamhanya vanhu kuenda kochinja pasignatori kuti waoneka hire kakanaka
after 2 days yobva takahaya matende nestage parwamudhara tinoda kobhadhara mari iyoyo haisati yabhadharwa yestage nematende nepa system zvatakahaya parufamba dai taita fast kuti tishinje masignatory so that tokwanisa kushandisa mari iyoyo. Makutonaka vanokobhadhara mari yangu pa system nestage zvamakaita kuenjoya musiwo ndafa kutapirwa nemari yangu. Saka mari haina value gei pasi pana musi waunoenda ndipo unoona kuti haibatsiri bamari. Queen Elizabeth paakafa haana kuenda kana nepaundi kana 1 wakatoenda nedrezi rake asina nebhutsu asi aigara netumapesi kegreen keblue keyero kered kechii kaigara kakara achichita kakamecha nehedi nechii asi all those things wakasiya zvakadhurirwa kuna anga asingambosombopfeki kahedi kawarotokapfeka ende wakapfeka kunomazike you can't even tell kuti kahedi kandakapfeka kakari kaQueen Elizabeth iwe chako kundopfeka asi Queen akakashandira kanhu kakachengeta kakakoshesa wakaenda saana kuenda nako murudzi wako madazonditwa mapedza kutora mapicture yenyu amatora mapicture yenyu zvese zvomutora maita mari yenyu and enjoy the money and enjoy the money because pauri kuenda bambo hapana izvinoziva kuti makatsuka bambo but after 5 days name my wife makatsuka bambo dai murikufamba ndima airport yemutaura ndimuri kunetsa kutaura but ukangochifunga chete kuti after 5 days ndinge ndaa white ndiri ndega pasa with nothing in the pocket wanguwo munhu wekuyewa ndo kana zviriko zvokuti unongochiona uri wafa ndo kana zviriko kuti kana wafa unoona zviri kuti kana wapenyu wakungosvinwa misodzi dai ndakaziva mari yangu iyai dai ndakasiya ndapa John naTerry wari kuita rama upenyu ordinary asi chekuita unongosiva pese pamunoya wakomana hapana kana kamundura nendishi 100% drink $3 hapana coming here since last year makakamundura nedrink hapana but you're making money you don't think about me, you think about your money, think about yourself. You advertise muchivalue mari kudarika inini wacho you are valuing money kudarika chi inini the source. Asi nguya warapa ndozvaringedza kuti what matters is your kid not money. Muzwa mani chawakaburisa mauri mwana wakabara ari very important pamuri mari haibatsiri chinhu because muchaenda musina makauya musina murudzi wamai pamaibhadharirwa school fees mamusingambozoti school fees yacho irubheri wamwe wanhu watokutsvakirai school fees makazotanga kuiziva kuti kunotsvagwa mari mapedza school. The same applies kune mwana wenyu pamuri kumuzvara hamuzoti mari yeporiji iri kubhebhi yepamba iri kubhebhi nechii there is someone sourcing for all these things achazozviziva akuda kuitisawo wake mapamba pachatanga kutsvakwa saka imimi inoshandiswa kuti makatadza kukoshesa mwana wenyu nekukoshesa maemotions makakoshesa maemotions kudarika mwana wenyu kuti da kuafixa nekuti inini wangu wasingadiri ngawachengete chimwana chawo hachisi chimwana chauba chimwana chenyu nawo chimwana chiya chadzoka chakuti mai hembe dzangu muchaite inadzo iye hapo but muri kunetsana nehembe dzake dzemachireva dzebwete iye hapo wakaenda wakatozorora museka izvo kuti maiti makangwara maiti hamuui guwa rangu muchaunzwa nehembe ndodzaukunza ipaguwa rake can't tell me kuti mai mwana akafa how many years ago 1 year mwana but mai asasvika paguwa remwana even nyangwe 5 days even nyangwe 5 days nyangwe 2 hours
mwana wakazvara iwewe aiwa maenda kukumbirani mwana makamusiya sei kana makwanisa kusiya mwana arurwara mozadza kuenda unasabhuku kana usamboenda unasabhuku vura kuenda makuwa kuti ndira kuona gware mwana wako svika mwana wangu ndauya nditi mai wako dombo rako tsve wobva wadzoka mumba kwako hauna munhu wataura naye wanga noruswera vari makuwa mochiochema kuti mai wee nhambo zvinasakana nadzivakomana warume warundisei makano mari iri kunetsa kubata ari ega wamakuwa pane makambozva kuti akaenda kudare aripo here ndikada mukaoneka muri paguva remwana wenyu anomudzinga bondiani anomudzinga ndiani guva remwana wako anoenda kuti bhapo ndiani muruzwa musakoshese mari vanhu vakawanda vari kuuk akaenda achifamba asarudzoka asafema wari kuenda kumutora uk afira uk vanhu vari kubva kuno ndovari kumutora kuzoda kuwika kumusha wasina mari uvatoti akomana chekuti hatina tichatumira mukoma joni ari wani pisai mamakanda musii vanhu voungana zvotikona mazuva ano mafuneral ari kuita mazuva ano maunganiro yatakaita muno ifuneral iri kupi iri kuuk tv iri papo iri kubhimwa live apa tatopedza ndizvozvo waenda john waenda close chapter asi ndiri kuti mai zvinhu zvendiri kutaura zvese it's a lesson to everyone zvepasi pano ngezvepasi papi kudenga hatiendi nechii ungagara uine 10,000 mumawaleti 100,000 50,000 as long as isingashandi pasi pano kudenga uendi nayo inosara ichiiwa newari pasi pano saka uri mupenyu uri panapa learn to help those in need uchiri pano mwari kudenga ndoti wakamboita something mbuya muruzo mazwa here chiendai sekuti tete chimosiyanai nezvese zvenyu zvamamutenda chemai mwana endai nemai avo munini akasvika pagore wakasvika asi chindaidzai awe please ugare pasi uitete kunyaka dzenyu imi sekuru namai mamachivigana zvamuri kuita kuti endedze mwana mukuita sei ndikuti this thing chite crossed chii sina izvozvo saka daro chete penyu papapo pana achashungurudzwa nemwana iyeyo izwai wanogadzira gwarani rekutanga rakagadzirwa baba wachangari angari ndiye akagadzira gwari ndiye saka munhu ane nyaya usarutaura kuita mbuya if you wait for people to come to you they will not come to you makatiza pamusha pemunhu go to them go to them endai ikoko mbuya mukaita chiramwa mbuya zvikwereti zvenyu nevana wenyu vakafa zvinoramba zvikura izvozvo mane chimwe chikwereti chekuti guva rangu mai rakagadzirwa musipo imhosva yenyu muchazopindurana naye here akubvunza kuti maiyo makandirasirei makandiramwirei mai sekuru izwai sekuru ndura panotaura vanhu no nhasi I think this is the 7th time or 8th time kuzigaizwa kwamwana kurambana kwevanhu vairi hanokupera kweupenyu ba muruzwa kana marambana asi munorambana newana maramba newana ba wana waripo zvemaichengeta but mochengeta the last day rake reupenyu muona pasi pano moshayikwa ipapo sei ambuya izwai ndikutaura ambuya kana muri kuita dambudziko rekuti muita kuti pamwe mukasvika pane zvinoitwa kwamuri imimi musati masvika musi wamafunga kuti muda kusvika kumba endai kwasabhuku motaura sabhuku ndoda kusvikawo kumusha uko
ndirakuona kuwari mwana wako sabhuku enda neni kana kuti sabhuku asipo endai kumapurisa mapurisa anokubatsirai kusvika kuti musvike apo muone kuwari mwana wenyu mogadzira kuwari mwana wenyu motaura zvichemo zvenyu mwana muri pagowa ipapo Wakaroorwa ere mai wakabvisa ere mari aiwa izwa izvi kagarire kangato kachita vana vari 2 kune chakambouya kambichana kakatouya kukadzi wemu kakambichana ikako kana makakatambira wakaroorwa izvozvi wakaroorwa ere ana ndimurugara naye chimubatsirai kuti musvike uko muite zvirikuitwako muitwa zvewana chete hatisi kuti endai mumudzoseri kuti roorwa kana vanhu vasadanane vasadanane imi muchiendai mobatsigadzi nyaya dzewana asi pachiwano imi muchauyawo kuwasungisa kwambonyu kutakuwesa kwakaita nguva yemwana wenyu kuti munogumira izvozvo satanga kukana newafa ndio chapare asi imi mune complain watezvarala kwa kwambo wenyu towakagara newana mukunda wanyu for so many years wasina kuroora chiwano icho chinowapo Baipa kana mpambo chitaka kusangana ndimusi akazotomuona kamwe kana nawo kana iwo nawo tasika ndofambidzana kuti inoita zvapambo nateraranga saka nhasi unotingotika zvino pfungwa yangu yanga iri kuti nyumba shadzo dziri kumba kwangu kuti mwana wanga aina arikugara neangu ichienda kumahospital ichitengera kana pachazana ndiye maizvo ainotengera nyumba nemacho etengera kana ati kuti inini sekuti wanga ari mwana wangu kana kuti regai titore mbachadza yotengese kumba kwake nekuti dzigare kumba kwangu inini mwana anga akarohwa saka ndizogara kumba kwangu handiri kuona zvisingaiti zvakachimba zvakadzisika mitorene mwana wenyu wakatete mazuva chiendai sekuru rukuya neshi baba mukuru nemudzimai wenyu mugara pasi muhamaronga mowirirana zvamawirirana kuti hembe dzekutwa sei dzemwana because there are 2 things said munokwanisa kuti hembe idzodzo munodonera kuchi social welfare asi inini I wouldn't like that munoenda paguva remwana kana dzaa dzisina munhu hembe idzi mafanira kunge makadziti dzese musi waugwa mwana nezvinhu zvake asi now still guva riripo it can still be done muisa zvinhu muguva remwana zvamawirirana nezvinhu zvamunodii kuti musaremedzi awa sekuru imi musaremedzi futi tete because vanhu vari kuremedzwa handiwo muri kuremedza the wrong people umwe ari kujabula ariko varova mujolo yake ari South Africa asi ari kuremedza tete uyo ano dzake dzari kutamba ari kuremedza sekuru ngatisadaro endai muite izvi mozotipa ripoti kuti masvika pari kana masangana nepamudha panomira zvakanaka munodzoka muritaure tobatsirana chatikuda kuti hembe idzo dzipere aiwa totopedza sekuri tsoke tinokubatsirai sekuri imi sekuri apaine zvimunofungwa kuti zvika hazvinaomira mushe munongoya tokubatsirai tinokubatsirai sekuri ndongwati right endai next case Namato. Esa Dennis Maira.